tenzi mucha zwano imba shepa mangwa nani dino namata kunemwi dino chema Good morning, the Church of the Living God. Tokwazai mangwanana ano vana vamwari. Tokuchingamidzai pachirongwa chino. Soro wedu wenyaya unoti nguva dzekuzungurwa. Nguva dzekuzungurwa, the times of sifting and shaking. Nguva dzokuchema, nguva dzamarwadzo, nguva dzemusengwa, nguva dzekubvarurwa nemuvengi, nguva dzekurwirwa nedenga, nguva dzekukumbirwa namadhimoni. Mwari atibetsere. Nguva dzokuzungurwa, the sieving, the shifting and the shaking period, shaking time. Mwari atibetsere, ngatiwane nguva yekunamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tokutendai mangwanani ano, chikomborerai kurapwa kweshoko renyu. Tibetsere kunzwisisa panguva dzokuzungurwa, kuti imi ruoko rwenyu runooneka, in unseen hand, penetrate in the times of crisis. Chinjikwa wenyu uonekwe, tanamata na Jesu. Amen. Soro unotyisa kuti nguva dzokuzungurwa. In this time and nenguva dzauri kutorarama, it's the shaking period. Chakakonzeresa nguva dzokuzungurwa, nguva dzekuvhuvhuta kwemhepo, nguva dzamatambudziko, nguva dzorufu, nguva dzekupfuura nepamupato mumvuri worufu, kunyange usati waona rufu, nguva dzokuchema, nguva dzamavanga pasina mhaka, nguva dzakadai, nguva dzekutesta zvinovava, zvinokonzereswa nei? Let's trace back from heaven. These are all issues in the context of the great controversy. Kune hondo huru yakatangika kudenga. Chii chakaitika? Zvinonzi basa guru raitwa naLucifer. Waita zvekuimbira. He was the commander of choir heavenly angels. Chaita waimba nziyo billions and billions of angels. Zoita rundaza pamberi paMwari. Basa rake ndingacontextualiza. Navabati vamakurukota vemunyika vanotonga nyika. He was the minister of communication. All the media and the information of heaven was delegated into his hands. Saka msuyu kwaiti kukaita ngirosi
yaibvunza about the issues which has to do with the Godhead. Pakaita pfungwa dzekuti ngirozi yaisumuka yobvunza pamusoro peumwari. It was the job and apprentice of Lucifer to stand on his job, and it was his role. Waisimuka wotaura the justice and mercy of God. Wotaura umhizha waMwari nezvaakaita. Basa rake raive rekuisa glory unto God. But chisinga nenguva isipi zvinonzi Lucifer wakatanga kuzvikudza. Wakatanga kuzviona ari nani pamusoro peangels. Wakatanga kuchallenge the Godhead. Chimurenga chehondo chakatangira kudenga. Chimurenga chechivi chakatangira kudenga. Saka zvinonzi billions and billions and billions of angels akaita rundaza pamberi paMwari. Lucifer kwakusimuka, kwakutarisa Mwari vagere pachigaro, kwakunongedza nemunwe maangels akatarira, kwakuti I'm the most powerful angel that reside in God's presence. Nyaya yedu iri pana Job chapter 13. Job chapter 1 verse 6 svika pa 13 ndo pane nyaya yedu. Asi nyaya iyi kuti inzwisise tofanira kunzwisisa zvakaitwa kudenga, zvodibetsera kunzwisisa nguva dzokuzungurwa. Tichitarira pana Job, Mwari atibetsere. Zvinonzi Lucifer amira anoti I'm the most powerful angel that resides in God's presence. Mwari ndovanzwisisa zviri nani ndogara pedyo. I'm the most covering cherub. Saka yaiva ngirozi yaive covering cherub. Anoisa gakava ma-argument. Unotora Mwari omisa in a religious legal battle. Kuisa Mwari mudare chisikwa versus musiki. Lucifer unomira oti number 1, mtemo wenyu Mwari hauchengeteki. That's number 1. Number 2, kana mtemo wenyu usingagone kuchengeteka unofanira kuputswa kana kuamendwa. Number 3, anoti justice and mercy cannot be harmonized together. That's number 3. Number 4, anoti he questioned the love of God. Number 5, he questioned the divinity of Christ. Unotsutsunwa kuti Kristu haasi Mwari. Ndomusunga musana wenhoroondo ye-great controversy. Chakakonzeresa hondo huru panyika. Magakava mashanu omuvengi Lucifer pamberi paMwari. Zvinonzi kudenga there was commotion in mindset. Dzimwe ngiro dzikati Mwari ari right, dzimwe dzikati Mwari ari wrong. But Mwari ngavatendwe. God is so patient. He is the God of love. Mwari havamanikidzi munhu, vanopa mukana, vanotandavadza nguva kuti munhu aone anzwisise. Saka pave nehondo kudenga. Zvinonzi Lucifer wanted to spread his argument kuma-starry heaven. Kune anonzi ma-Andromeda galaxy, Nebula galaxy, Orion galaxy. All these are galaxies. Billions and billions of beings vaiona the great controversy. Zvinonzi Mwari vakasimuka. Planet Earth this planet Earth yakasikwa in the midst of the great controversy. Zvinonzi Kristu unosimuka mumhepo wocreate woti let there be light. Woti imwe mvura ngaisimuke ichienda muchadenga, imwe ngaidzike. Svika Kristu wasika, all the angels bowed down. Kristu uchizviratidza kuti ndiye Mwari kwakusika. This planet Earth yakasikwa mukati mamiriro great controversy. Muchimiro chekuti kudenga kune ngirozi huru yange yapanduka with the 1/3 armed forces of the heavenly beings. Saka Mwari vapedza kusika nyika inoi kwakuumba munhu akanga aine mufananidzo waMwari. Wai Mwari vakasika munhu? Mwari vakasika munhu panyika for 3 issues. Number 1, Mwari vakasika munhu aine blessing yeprocreation. Waiti kana azvara mwana Adamu naEve, paiva nababa, paive nemukadzi, koita mwana. Zvairevei? Panyika pakanga pave nehierarchy. Baba musoro wemba, mai mubatsiri wababa, kwozoita mwana. It showed the hierarchy.
yaifanira kudemonstrata the arguments of Lucifer, wairamba kuti Kristu mukuru kwaari, kuti kudenga kunotanga Godhead, kotera maangels, koita macherubs nemaseraphim nezvigaro zvazvo. It was the issue of order. Lucifer wakatadza kugutsikana nechigaro chake, saka panyika Mwari vakacreata beings with order, with the Father, the Mother and the children. Number 2, tikaverenga Isaiah chapter 47 verse 10, inoti ndakakusikai muri zvapupu zvangu, chakasikirwa munhu mugakava regreat controversy. Munhu akanga asipo pazvakatanga, but he was to be an arbitrator, a mediator to cast the ballot pakati pa Lucifer na Satan kuti uneidi ndiani. So zvese izvi, that's number 2. Number 3, Mwari kwakusika munhu. Genesis 1 verse 26, aine the image of God. Ma-angels haana image iri fixed, vanochinja ma-forms, but munhu akasikwa iri carbon copy inoshowa zvimwe zvima-attributes zvimwe zvinowanikwa kuna Mwari sokururama, kuve nerudo. Zvese izvi, the image iri mumunhu ndoiri muna Mwari, kwakusikwa. Saka munhu akasikwa achinzi kana aine the image of God, waizofanira kurarama kuratidza government iri kudenga kuti Mwari vakamira sei. Saka Lucifer ona izvozvo adzingwa kudenga. Nguva isipi wakatendera Adam na Eve kupunzika muchitema, then he laid his charges on the Godhead. But Mwari ngavatendwe. Saka toda kunzwisisa nguva dzokuzungurwa. Nguva dzokuzungurwa, masimba mairi anogona kurwa chimurenga chohondo pazita rako nepamusha wako. Rega tiende pabhuku raJob chapter 1 verse 6 to 13. Inoti kudii? Zvino rimwe zuva vanakomana vaMwari vakati vachindomira pamberi paJehovha, Satani akasvikavo pakati pavo. Jehovha akati kuna Satani, wabvepiko? Satani akapindura Jehovha akati, ndabva pakupota-pota nenyika napakufamba-famba pairi. Jehovha akati kuna Satani, wacherekedza muranda wangu Jobho, nokuti hakuna munhu wakafanana naye panyika, munhu wakakwana, wakarurama, unotya Mwari achinzvenga zvakaipa. Papo Satani akapindura Jehovha akati, Jobho, unotya Mwari pasina here? Hamuna kumupoteredza norumhanda, iye neimba yake nezvose zvaanazvo pamativi ose. Makaropafadza mabasa amaoko ake, uye pfuma yake yakawanda panyika. Asi tambanudzai henyu ruoko rwenyu zvino murove zvose zvaanazvo, ipapo achakushovorai pachena. Jehovha akati kuna Satani, tarira zvose zvaanazvo zviri paruoko rwako, asi usatambanudzira ruoko rwako kwaari. Naizvozvo Satani akabva pamberi paJehovha. Pano paita nyaya, vana vaMwari vakati vaungana, representatives emaplanets asina kuputsika. Lucifer pfacha achibva paplanet panyika, unosvika woungana pakuda kupa report yapanyika. Lucifer unomira as the representative, nekuti dominion yange yadonha kubva kuna Adamu ichienda muoko omuvengi, wakanga waibvuta zvechisimba. Saka Mwari vanoti panyika pane munhu anogona kumirira zita rangu. Job waiva murume wakarurama, uchinzvenga zvakaipa nekuita zvakanaka. Saka Satani unoganza kuti aiwa, Job haakudei, haagoni kuchengeta mutemo wenyu. Mutemo wenyu wakaoma, unofanira kuputswa. Job haakudii, makamuspoila nemafavors. Job haakudei, bvisai ruzhowa timuzungure kana achikudai. Regai ambofamba pamupato womumvuri worufu. Bvisai maprivileges of protection, the tokens of grace, ngazvimbobviswa kana muchiti Job anokudai. Nguva dzokuzungurwa, nguva dzamarwadzo, nguva dzokuchema, nguva dzerima, sokunge Mwari havapo ivo varipo, nguva dzinotenderwa, misengwa ichitireza. Job passed through the crucibles, wakapinda nemuchoto chinopisa, zvinonzi Mwari wabvisa ruzhowa. God was on trial.
the context of the great controversy sunomsana yemacharges asatani pakati paMwari naSatani. Hondo iyi yakarwiwa pamusoro paJobho nezvose zvaanazvo. Hondo yechimurenga pakati paMwari naSatani inogona kurwiwa pazita ravo. Ndokusaka rimwe zuva Jesu aiti kuna Peter, Peter, ndakunamatira kuti Satani asakuzungura. Peter, ndakukumbirira Satani wanga wakukumbira. Mwazviziva here kuti tichirarama panyika, ichokwadi munonamata mai, ichokwadi munonamata baba, dzinogona kusvika nguva dzamunokumbirwa namadhimoni kuti akuzungurei. Dzinosvika nguva dzatinokumbirwa kuzungurwa saJob. Ngatitarire pabhuku raJob. Zvinonzi Job, Mwari wabvisa ruzhowa. Ndokusaka Israeri yakaimba, dai Jehovha asaiva nesu, yakrosa Red Sea, tingadai takaparara. Rwaiva ruzhowa rwaMwari, meso aTutmos the third, the proud and stubborn Pharaoh, pamberi pemaAmalekites, pamberi penyoka dzaipenga. Rwaiva rumanda rwaJehovha, asi ivaoni rumanda rwaJehovha. God's jura of protection. Mwari wabvisa ruzhowa, kwete kuti vaisada Job, but vaitendera kuti Job aite sarudzo. Sesu nhasi mukati mehondo yechitema nezvokwadi munhu anofanira kusarudza panoda kumira. Ihondo iri kumira. There is no neutrality. It's either tiri kurutivi uku kana kurutivi uku. Saka zvinonzi nenguva isipi Job waiva nezvipfuwo neng'ombe nengamera zvese zvakaparara. 2000 ngamera yaifanana negonyeti mazuva ano. Magonyeti ese more than 3000 kwakuparara. Zvese nevaranda vaishanda for labor nekuchengeta zvipfuwo kwakuparara. Lucifer, muvengi, diabolos waisiya munhu mumwe waipunyuka with the message to Job. Zvaparara. Zvinonzi vana 10 vari mumba, mhepo yakauya ikatuta imba ikaparara. Vatumwa vaJehovha kana kunyange ngirozi dzakafanana naLucifer vanogona kuzviratidza nemoto kana nechamupupuri kana nemhepo. Vatumwa ngirozi dzakaipa dzakashanya dzikaparadza imba, vana vakafa 10 in a space of the same day. But Job remained faithful. Zvaitika kudaro Satani unonongedzera urwere pana Job. Saka kunyange nevatsvene vanovhirwa, kunyange nevatsvene vanorwara, kunyange nevatsvene upfumi unogona kuparara. Zvese izvi handizvo zvinoratidza kuti Jehovha anei newe. Hazviratidze kuti uri mutsvene here kana kuti hausi mutsvene, asi kuve nekutendeka kusvika parufu. Zvadaro Job unoita maronda kubva mumukanwa kusvika kumakumbo. Job unogera vhudzi, unosara riri baravara romusoro. Job zvekare unobvisa hanzu dzakanaka, unosara ari mushwi. Job zvoreve horara pasi, zvine zvazvaireva kwaIsraeri kare. Job muzukuru waAbhurahama waitaura kuti pazvangabvisa nhumbi, the Shekinah of God's glory has departed. Utsvene hwaJehovha hwatama pandiri. Number 1. Ndokusaka akasara asina ari mushwi. Kubvisa vhudzi. Waiti vhudzi, it's a living organism. It's a sign yekuti munhu anorarama. Kubvisa vhudzi kwaitaura kare kwaIsraeri zvine zvazvaireva. Waireva kuti ndandinovira pamvuri worufu, ndakauya ndiri mushwi, ndichadzokera ndiri mushwi, ndandinovira guva zvinondofa. Laying prostrate to the ground, it was a dedication, a sign of worship. Kwakupfugama, kwakurara pasi. Vana vakabviswa, nguva dzekuzungurwa, zvipfuwo, upfumi hukabviswa, utano hukabviswa. Akasara wava kutesta mukadzi unovava, unodya gaka. Ipapo Job wakazungurwa. Dzaive nguva dzokuzungurwa kwaJob, madhimoni amukumbira. Asi Job unoti ndakabva panyika ndisina chinhu, ndichadzokera ndisina chinhu. Job ari mumuguruva anotaura kuti I know
Lo, my Redeemer liveth. One day, Kristu ndichamuona. I will see my Redeemer. Ndichamuona chero ndikapinda mguwa. Faith beyond the graves. Kutenda kwakadai nguva dzekuzungunurwa. Mai kana baba, ndinhasi munouya kuchechi muchiimbira nziyo, basa munaro nemhuri yenyu zvakanaka, dzinogona kusvika nguva madhimoni anogona kunoka pamukova. Zita renyu rokumbirwa nemadhimoni, voti kana muchiti baba Lingi vanokudai, baba X mai kana vachikudai, Jehovha chimbobvisai ruzhowa sepana Jobhu timbovazungura. Murume anogona kuenda, basa rinogona kuenda, asi iwe chengeta kutenda. Tiri munguva dzokuzungurwa. It's just but the shaking time. Keep the faith. It will soon be over. It will soon be over. Ngatasei pana Jesu. Jesu wabhabhatidzwa pariver Jordan. Izwi rinobva kudenga richiti, this is my only beloved son, in whom I'm well pleased with. Satan muvengi akati, this is my enemy. Ndaona njiva ichiburuka. Saka zvonzi tosangana kuwilderness. Jesu anotemptwa anoidzwa. But Jesu anokunda achiti it is written. Satan shuwa anobva, but anoti haina kupera, tosangana muGetsemani. Jesu muGetsemani, zvanga zvaoma. All demons consolidated their forces against Christ. Nekuti Kristu wanga watora nzvimbo yaAdhamu, wamira somunhu. Saka Lucifer chinonoka pamukova pamberi pababa choti aiwa, kana Kristu wamira panzvimbo yaAdhamu, hazviiti kuti aramba achienjoya your protection. Tokumbira kumbomuzungura, timbobvisai ruzhowa kana muchitamira panzvimbo yaAdhamu kuti asunungure nyika. Saka Kristu wakazungurwa. Number one, Jesu ari mugarden of Gethsemane. The voice of the Father was shut from heaven. Izwi raBaba rakadzimwa, harina kunzwika from Gethsemane to the cross. Number two, Holy Spirit was removed from him. Mweya mutsvene wakabviswa. Number three, angels, gross angels that excel in strength were removed from him. Kunyange nevadzidzi vake vakanga vasara vari 11, vese vakamutiza, they deserted him. The whole of Palestine, vaFarisi, maSadducees, maEssens, vese they have rejected him. Vachitanga ministry, vakanga vamuramba vachiti because of blasphemy. Jesu akasara ari one. But that's why David achiti chakasara china Kristu, shoko renyu Mwari ndakariviga mukati memwoyo wangu kuti ndirege kukutadzirai. Jesu chaakasara ainacho, only one thing, it was faith. Hold on to the promises of God. Dzaiva nguva dzokuzungurwa. Jesus suffered the period of shaking in the Garden of Gethsemane. The battle was won in the Garden of Gethsemane. Calvary was just but gathering the results. Tsoona svika nguva dzekuzungurwa. Jesu wakatesta divorce muGarden of Gethsemane. Ndokusaka achivenga kurambana pakati pemukadzi nemurume. Vanotaura vanoti there was, the Godhead was torn asunder in Garden of Gethsemane. The Godhead divorced each other. Umwari from eternity usati wamboparadzana. Kristu watakura chitema hachigoni kusangana neMwari. Kristu watakura chitema, imputed sin yakaita kuiswa because wangofira munhu. Baba namweya mutsvene vakatama. That's why Kristu achiti kana vanhu havafaniri kurambana. He tested the divorce within the Godhead. Saka Kristu ari muGetsemane, he was the forsaken and rejected God, both from humanity and other heavenly realm. Kristu tested the period nguva dzokuzungurwa. Ndokusaka Jesu akapfugama muGetsemane akati, Baba kana zvichibvira mukombe uyu ngaupfuure. Zvanga zvaoma. Aiti kudii? Aiti kana zvichibvira ngakuve neimwe option yokununura munhu. Iyo rema. But Mwari ngavatendwe, anosimuka kuti let thy will be done. He meshed his will in the will of God. Wakaisa pfungwa dzake, he surrendered his choices in the choice of God.
Ndokunonzi kunamata. We don't send our petitions. Toita songe Mwari vanoita zvekudhiraivhwa. No, tinoisa wiu yedu muruoko rwaMwari. Saka Jesu tested the shaking period like Job, but he remained faithful. Kusvika paCalvary. Jesu ari paCalvary. Vamwe vanotaura nofarira munyori anoti, at the cross, the sonhood of Christ was at stake because the Father had rejected him. Umwana hwaKristu wanga hwamira pakaminana nekuti baba wanga vatama. Number 2, on another note, the fatherhood of God was at stake because he had also deserted the son. Chitema chakaoma changa choparadzanisa umwari because of sin. Chitema satamane chitema iwe nguva dzekuzungurwa. Chitema ndokusaka muchisafa ma-heart aches, ma-disappointments, ma-divorces. We are in the great controversy. Zvese zvaitika izvi Jesu anohengwa pamuchinjikwa. Oti John chapter 19 verse 30. Tetelestai. It is finished. Jesu will answer the charges of Lucifer. Aiti Mwari, it is finished. It was a past perfect tense. Vanhu musati mavapo, nengirozi musati mavapo, tiritega the Godhead, the government of God, his law mtemo wake, his character, he was 100% perfect. Pasina pakatsveyama. Therefore it is finished. Yaireva kuti past perfect tense. Umwari wakagara wakarurama. Tetelestai. It was a present perfect tense. Jesu waiti, naso all the galaxies and all the universe, kusanganisira nevanhu vari panyika, umambo hwaMwari hwakarurama, huna kuchema. God doesn't make a mistake. Number 3, it was a future perfect tense. White. Kana for eternity unto eternity. Makore anouya nekusingaperi unto nekusingaperi. Omega after omega. Mberi kwekumberi kwekupedzesera. Umambo hwaMwari remains perfect and just. Ndoda kutaura nhasi pana nemasodzi. Uri kufamba nzira yeGetsemani to Calvary. Takura muchinjikwa wako urambe wakabatira kuna Kristu. Inosvika nguva yetetelestai, it is finished. Inguva dzekuzungurwa, inguva dzekuedzwa, inguva dzamarwadzo. Hold on, keep the faith. Uri nguva dzekushanyirwa, ichokwadi madhimoni anogona kumbokumbira. But mapisarema 34 verse 7, mutumwa waJehovha unokomberedza vanomutya nekuvarwira. Mwari atitire zvakanaka. Nguva inouya Jesu asati auya, vatsvene vaMwari vachafamba nzira yekuzungurwa. The time of shaking, basic necessities will be removed, but keep the faith. Chengeta kutenda, like Paul, I have kept the faith, waiting for the second coming. Mwari vatitire zvakanaka. Kune vari pakuchema, kune vakadongorera guva rerufu, kune vane misodzi pamatama, kune vane mavanga pasina maka, but keep the faith. Jesu unogona kutinyaradza, unogona kurayira. Peace, be still. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tokutendai panguva yakadai. Komborerai vese vanzwa semoni, muvanyaradze. Tiri munguva dzekuzungurwa, nguva dzamarwadzo, asi tiite zvakanaka. Ndimi murapi mukuru, munogona kurapa kunze kwomukati nekunze. Ratanga marapa chitema, mokorapa zvapanyama, muchitire zvakanaka. Broken marriages, heal them. Vanoshayiwa mabasa, vaitirewo zvakanaka. Kune vanofesa ma-injustices, help them. Bandage the rift of relatives. Mutiitire zvakanaka tanamata naJesu. Amen. Uyai mwese munodisa tenzi, tinoimba rwiyo rwake, tinoimba rwiyo rwake, nekumira petro nechigaro chake. Yesu toyenda kumusha, musha wa Mwari kudenga, tinoyenda kuziona.
kwakana kisa kwa mwari tesenti no imba tino ziva mwari tiri vana vekudenga tiri vana vekudenga uraidi toyenda kumusha wa mwari kudenga tinoyenda kuzioni kwakana kisa kwa mwari tinofana pano geza mwari tisati tashika hapo musha we Zioni toyenda kumusha wa mwari kudenga tinoyenda kuzioni kwakana kisa kwa mwari ngati imbe kwasho tinorega kutya totewera Emmanuel kunyika kudenga toyenda kumusha wa mwari kudenga tinoyenda kuzioni kwakana kisa kwa mwari toyenda kumusha wa mwari kudenga tinoyenda kuzioni kwakana kisa kwa mwari tinoyenda kuzioni kwakana kisa kwa mwari tinoyenda kuzioni kwakana kisa kwa mwari tinoyenda kuzioni kwakana kisa kwa mwari.